Mutungamiri wenyika yeZimbabwe masodamidza mnangagwa panguva ino inoonekwa kunzi aiwa idi mnangagwa ari kuzama kuda kuconsolidata power from all the angles kuti arege kufesa resistance pahis call for 2030 yatiri kuona yamukona marasingiso chabangu kuti abarira mhanya muparliament dzingori nhau dze2030 right now tikuona mutungamiri wenyika muna June adosangana nemawo veterans panguva ino yatiri kuona kuti this is just a move yekuya achiva bribe pamwe chete nekuvanyengetedza kuti vaaccept mutungamiri wenyika for 2030 through what they want to engage them on the challenges avo ovapa aid ingava financially kana zvinhu zviri material. Don't forget to subscribe or like on the bell kutipira panapa toona this post yamuro kanzi honoring the past shaping the future of veterans meeting president Idi Mnangagwa 6 June 2025 9 o'clock. Tomashukwa mudanyogwa panapa vanenda mberi vachinyora vachiti a gentle reminder president Idi Mnangagwa was scheduled to meet war veterans on 6 June 2025 through his special investment advisor Paul Tungwarara. He is implementing various programs under the Presidential War Veterans Fund to enhance the livelihoods of war veterans. On 6 June 2025, additional support packages will be announced. Domashkwa Danyuko Panapa Tunamtukami Wenikosan and more veterans. And with some of the war veterans, Pakistan Bombshell Geza, Patukona Pangwa Inoi. These are war veterans. Vakajamuka enda vasitomboda kutongonzwa nezvinonzi aiwa Idi Mnangagwa vanoda kuti vari kuuya vachi criticize his move, his stance panguva ino pamwe chete necorruption iri surrounding him. Vanhu vakaita sezvigananda vakaita sana Tagwirei vana Chivhai vari kunonzi zvigananda zvete surrounding mutungamiri wenyika vanoonekwa kunze tichiona vachizama kuconsolidata power to 2030 vanhu vari kunyatsa kuona kuti 2030 yacho tinosvika nyika yava papi. Ndio mavoices atiri kuona veterans vakaita sana Cde Geza vaonana Constantino Chiwenga vari kuramba that move. Zvatikuona mutungamiri wenyika panguva ino voda kusangana nemamwe veterans kuti aiwa avasilence varege kumisa his bold move for 2030. Pinda comment section mindudzi mafungiro enyu kuti diba mzoe pechitiko ichi. Subscribe or like, set on the bell icon.